Gentlemen, here kutwa Jesu ndiye tariro, but nhasi angaasiri tariro, anga iri tarisiro. Tisu zvedu tamuka makuseni tikatati no, handi kubroadway. Isu kuno kutokuwanzo kuti ku village kana tichikwira edu tichienda ikoko vanhu kuno kudomboshava kuno. So tanichienda kunotsvaga line because mukuziva guys kuti tanisingapost nekuda kwezvinhu zvedata izvi. Data reFacebook rinotora zvekudaro ende madata ari kunoko ari very expensive and ari kudhura and ari kukurumidza kupera, so takatanga kushandisa bad network zvekutoenda zvekuenda zviya ikapera kuti network yacho tikabva tapinda munet one inobata network kwete zvekutamba. Pane rimwe rinotengeswa re45 ne 40 but it's not working, ropera 2 minutes. Okay, zvisinei, asiri nani manje kuvanhu vasingaite zvekuposta mavidhiyo kudidi uchingonoonako. It's better data for you that one for net one. Tisu apa tasvika kupi kuvillage kwacho kwai kusemhameno ikoko. Sapa tanichienda kunotora line re moti chikwe motiji liquid ya kana kuti zo ndokwanga tichienda nezo takaenda kuti tasvika kwavhara nhasi tadzokera apa tatine mufaroka kana step yamama ndofunga mungoona kuti no, these people they are going to enjoy. Apa kupi muone zilane racho makuru anga rakaita imi kandi takutosvika zvedu takutosvika edu pashopu apo tasvika ani mongoziva mushopu zvinonetsa mumwe amdiwa makamera chichi tapinda apa tabuda edu tine disappointed sazvanzi vanhu vanyuwani havasati vagadzirwa musystem kuti mupuhwe malaini ikoko since muchiri vanyuwani, saka muzodzoka next week. Guys, apa isi tanga taenda nemwoyo wese nezo takaenda tikadzoka nhasi tikaenda tadzoka mari yese ingoshanda, but zvisinei next week we hope kuti zvinoita tadzokera zvangu nemukadzi wangu nemwana wangu. Iwe zvinhu zvacho takutongofunga saka nai mwari kamara akadai takatokadai so zvitori nani, but zvisinei tanga tamuroad edu tamirira mota ndo zvakaipira kushaya mota manje. Haunenge unzorinherera kana usina mota haunenge wakatsva. Tambotenga mabhanana iwe tatamukira makuseni ngatenga makadzonga mabhanana netumachips iwe ngoti chimbofana kujawa apa bebe wakajegera tichimirira mota kuti iwe mota yaya hosho yauya tamota zvedu yanga ichifamba ichimira mungoziva mota isiri yako wakwanisa kuti gaisitobva panapande yekumba so tisapo edu iwe tasvika ndatabebe ngatimbonotenga sadza apa noita madhora taenda edu tikanotenga kasadza kedu takuenda kumba tikatonodyira kumba bhosi ndatatonetawo nemwana tataneta nekufamba plus disappointed, asi tazotenga manje network yedu yatajera kushandisa iyo yenet 1 ye45 santatoshandisa ye8 but most inonyanyogara ndeye130 but isitangotenga re45 zvinoenderanawo nehomwe ende tangotenga futi kumirira kuti wiki racho ripere pamwe tinowina bhozi kana zuva racho richishanda sematauro arinoitwa aiwa anenge ari mawa tichakuupdate. Ndo zvakaipira kushaya mota wanai dhasi kureba kwerodhi uchibva kunoburukirwa. Guys, zvangu kwabhura paitowo padhuze musidhasitira rea paive padhuze apa unoona ndondo paive padhuze apa unoona ndondo nekukwenya chete, but zvisinei tachifamba sometimes katine mari tongokwira zvikeke zvazvo mudhudhudhu kana muchizviziva ndo zvatokwira tisoeda apa tasvika pamba. Vanhu vangu vaneta kana sadza racho tatozotazira toridya zisingai because tatoneta chaiko zvokutoti you'll be disappointed net. Miss P wabva wapinda let P apa akakavesekerera akakubvisa juzi zvikamborwa nemhepo kanga tingoenjoya zvako. Tafamba zvakanaka. Thank you so much guys kune vaona video redu to the end. Please guys, don't forget to follow, subscribe kana waona ku YouTube, comment and follow kana waona kupi ku Facebook kwese. Don't forget to like, comment and share. Ndachuza zvomukati avachuzawo zvavo, so ndo airtime yayo yanga ndichakudzai nezvayo 45 10 40 plus 5 45 plus 40 ndatoona nhema 46 bosi nobata kadhola ukaisa, I mean not why. So tatenga edu data redu
ndo zvaita kuti muchiona video rino animuona 100 gig 45. Thank you so much for watching the video. Don't forget Jesu ndiye tariro, musarase tariro. Thank you, love you.